Hama dzangu ndinokugamuchirai pasvondo raishe wedu Jesu Kristu. Nhasi musi wesvondo toda kuonawo kuti sei murau wakakosha tichikuenderana nenyaya dzedu dzemalevels of fortification. Chimwe chidzidzo chanhasi chatiri kukupai changoti batei tichichibvambura tisinganyatsoti nemazvo sekunge tiri kuparidza. Sei murau wakakosha? Sei ine ndichiti namatai nemurayiro, namatai nenzwi raMwari, namatai negospera. Nekuti pamurau ndo panobva zvose. Kutenda hakungonzi tinongotenda, kunototangira Samuel. Uyezve kana tichiti tiri kutenda, tiri kutenda kuti tiri kuita kuda kwaBaba. Kuda kwaBaba ndiko kwakakosha. Ndoda kukupai mamwe mavhesi anotirakidza nezvekuda kwaBaba. Imwe vhesi tinoiwana pamurau waishe wedu Jesu Kristu. Imwe vhesi tinoiwana pamuteuro waishe wedu Jesu Kristu. Zvinhu zvose izvi zvichibva pana Jesu Kristu, zvichireva kuti Jesu Kristu wakazviita sei? Wakazvisimbisa. Makaenda pana Mateo 12 verse 50 munonzwa zvichinzi, nokuti ani naani anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga ndiye munun'una wangu nehanzvadzi yangu namai vangu. Amen. Kuti tinzi takupinda mudenga isusu tava vanakomana vani vaMwari navanasikana vani vaMwari. Jesu ndiani kwatiri? Mukoma kwatiri. Ndiye muponesi wedu, ndiye musununguri wedu, ndiye mudzikinuri wedu, asi mukoma, ihama. Makambonzwa vamwe vachimba kuti ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo, ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakatifira pamuchinjikwa. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakatifira pamuchinjikwa. Ndaiwana hama. Izvi zvinotitaurira zvoga kubva pana Mateo 12 verse 50 kuti Jesu ndiye hama yedu. Uyezve hama vadiwa, ndoda kukuyambira kuti Jesu ndiye hama yako. Ina handizi hama yako. Nyange uri mudiwa wangu, nyange uri munun'una wangu, nyange uri mukoma wangu, ina handizi hama yako, nekuti handikuponese, handikupinze mudenga. Ndingangokutaurira nezvaJesu, asi ruponeso unorwana kuna Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Ndiye waunofanira kuita sei? Kuteerera, nekuti ndiye anodikanwa nani? naBaba. Shoko rabuda pachiverengwa ichi ndiro rinoti unoita kuda kwaBaba vangu. Nanti marinzwawo. Naizvozvo kuda kwaBaba vangu vari kudenga tinokunzwawo pane miteuro waishe unowanikwa pana Mateo 6 verse 9 to 13. Muchienda pavhesi 10 munonzwa zvichinzi, umambo hwenyu ngauuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Ndo kuda kuri kutaurwawo, kuda kwaBaba. Kuda kwaBaba ndiyo mirayiro yake. Makanzwa unzi wakataura akavaka nyika nei? Nemirayiro yake. Imi makavapo nekuda kwemirayiro yake. Denga nenyika namakungwa nezvinhu zvose zvamunoona zvirimo mukati mazvo zvakavapo nokuda kwekurayira kwani? kwaMwari wedu ari kudenga. Pane mirayiro yaakatipa mubhaibheri nemirayiro yakapiwa naMozisi, muri kuzvinzwa, nemirayiro yakaitwa navanhu, mirayiro yaipiwa nana Pauro nana Peter navamwe vadzidzi nokunzwisisa kwavo. Asi zvinhu zvose izvi tinozvisa pachikero chani? Cheshoko raishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo tinofanira kuzvisa pachikero chevhangeri, kuti zvinhu zvose zvinoita kunge zvinosefwa neshoko rani? Raishe wedu Jesu Kristu. Ndoda kumboti ndiwedzerei pamusoro pemuteuro waishe wedu Jesu Kristu. Hachizi icho chidzidzo chandaimbokuvimbisayi kuti ndichakupai. Chidzidzo chiya ichocho chandaitaura pamusoro pemuteuro waishe wedu Jesu Kristu chakatosiyana nezvandiri kutaura nhasi. Ndichazokupai mumwe musi. Pamuteuro waishe wedu Jesu Kristu munonzwa zvichinzi, tipeiwo nhasi kudya kwedu. Dzimwe nguva vanoti tipeiwo nhasi chingwa chedu.
vozoti chii chamazuva namazuva. Imi makambonzwa vamwe vanhu vachiti tipewo nhasi kudya kwenyu imimi, zvichireva kuti pane kudya kwaBaba. Kana iye Ishe Jesu Kristu achitaura nemukadzi uye aingoti achibva pane mumwe murume achienda pane mumwe ari patsima repasaika, akati chiiko? Pane kudya kwandinako ini kwamusingazive imi. Nokuti vadzidzi vakanga vamwigire zvokudya, akati izvi handizvo zvandinoda izvi, pane kudya kwandinako kwamusingazive. Naizvozvo kuriko kudya kwaBaba, kuriko kudya kwani? Kwaishe wedu Jesu Kristu, kuriko kudya kwedu isusu. Asi kana tirisu tiri kuzvitaura pamutoro waIshe wedu Jesu Kristu, zvinenge zvichingoreva kuti tibatsirei Mwari kuti tirarame zvinoenderana nemirau yenyu. Tipewo kudya kwenyu kwamazuva namazuva. Mungatini tipewo shoko renyu. Mukurarama uku ndimo munozobudawo mirayiro yegwayana. Mirayiro yegwayana ndeye vanhu. Asi pane gwayana rakasarudzwa naMwari. Pakati pevanhu pane mwanakomana womunhu. Panani? Pana mwanakomana waMwari, iye Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye watakafanirwa kuteerera. Ndiye ane mirayiro yakanaka yatinofanirwa kutodza. Hongu tiri makwai akangoda kufanana naye, tiri makwayana, hongu tiri vaprofita vakada kungofanana naye, asi tinofanirwa kuteerera iye. Tenzi wedu Ishe Jesu Kristu ndiye gwayana chairo rinobisa zvivi zvavanhu. Munofanirwa kuziva kuti mirayiro yedu nemirayiro yaIshe wedu Jesu Kristu haigari yakafanana. Pane mirayiro yatinozviitira isu savaKristu yekungoti tigarisane tinzwanane, asi hazvirevi kuti zvabva kuna Baba. Bhaibheri rose makaenda kubva kuna Genesis kusvikira kuna zvakazarurwa, pane mirayiro yaingoitwa navanhu, vanhu vachitaura vachidurukidzana nekufunga kwavo, asi hazvireve kuti chinhu chakabva kuna Baba. Baba vangazvigamuchire kuti izvi ndizvo zvamaita izvo. Muri kuzvinzwa? Ndikape example yezvinhu zvaingoitwa nana Abrahama, yekuroora hama dzavo dziri pedyo navo. Izvi zvaisingareve kuti munofanirwa kuroora hama dzenyu, mwana wababa vako, sezvaakanga akaita iye. Zvakaitika mazuva ano hamungati makuna here? Kose musingatodze nzira dzaAbrahama, iye ariwo baba wekutenda. Muri kuvanzwa? Saka mirayiro yavanhu nemirayiro yaMwari zvakasiyana, nokuti Mwari anotozviramba kuti zvakaitwa naAbrahama izvi handizvo, handizvide, nokuti anozotipa mirayiro yake kuburikidzana naMozisi. Abrahama akatowanikwa atona Sarai kudhara, achingoitawo setsika yavo yekuti aiwa, tiri vanhu vari special, hatifanirwa kuita sei? Kuroorana nevamwe. Asi zvaakaita zvakanga zvisingatenderwi. Mwari wakangomutorawo sezvaakanga akaita, akatoti ndizvo zvaari. Regedza ndichimupa murayiro yangu nenzira dzaanofanirwa kurarama nadzo, ndigomuitawo muprofita wangu. Mirau yatenzi wedu Ishe Jesu Kristu yakapfuura mirau yose yakatorwa kumadzibaba navaIsraeri. Inopfuura mirau yedu yose yatakapuwa namadziteteguru edu, mirau yose yatinozviitira nhasi kana yatinopuwa nehurumende dzedu. Ndiyo mirau yakanaka. Naizvozvo hazvireve kuti kana zvaitwa nehurumende zvakanaka, pane zvimwe zvamunonyatsoona kuti uku kumbunyikidza. Izvi zvava zvaSatani izvi. Hazvisiri zvekuti vanhu vange vane order kana kuti vanhu vanga vachikudza Mwari. Zvava zvengoda kuita sei? Ngoramba vanhu vakabata pamasimba apo. Haizi mirayiro yakanaka iyo, inopesana nokuda kwaMwari. Asi zvenyika ndezvenyika, ivo vanoita mirayiro yakadaro vanotongwawo nepavo pavanotongwa napo. Mirayiro yatenzi wedu Kristu Jesu ndiyo yakanaka, nekuti Kristu paanga akanakira ndepekuti anga asinei nezvenyika, anga angochida kungoponeswa kwavanhu.
mirau yake ndiyo inoenderana nekuda kwaBaba. Yedu isusu yatinozviitira inopinda nemudondo. Ini ndinombozviitira mirau yekuti aiwa ira ndinoda kudya nyama, handidi kudya nyama pazuva rechishanu. Ndingatozodya nyama kana sabata rapfuura. Ndingatozodya nyama kana kuti Sunday yapfuura. Muri kuzviona izvo? Mirayiro yangu iyoyo. Handingakwanisa kuenda ndingombunyikidza vanhu. Uye zvinyange ndakasungana nemunhu kuti iyi ndiyo mirayiro yatakuteedzerai, kana akazoifoira mirayiro iyoyo, handifanirwa kumubunyikidza kuti sei usiri kuteedzera mirayiro iyo, nekuti ndazviitira zvine nokururama kwangu. Asi kuna Mwari uko zvine basa here? Kwete. Mirayiro yavanhu. Zvikanzi dumbu nderekuita sei? Nderekudya. Nokudya ndokwedumbu. Mwari anoda utsvene. Asi pakutaura kwose makambonzwawo chirevo chekuti chamasunga pasi pano chasungwa kuna Baba here? Ndoda kumbotaurawo izvozvo ndakarerekera kumurayiro. Mirayiro yenyu, nokuti apa zvinotaura kuti mirayiro yamunenge mazviitira imimi inotosungwawo nekudenga. Zvinowanikwa kupiko? Zviri muBhaibheri here zviyazvo? I think zviri muBhaibheri. Naizvozvo kana iwo murayiro uripo uyo wokuti chamasunga pano pasi chasungwawo nekudenga, zvinotoreva kuti Mwari anokwanisa kutitongawo pamusoro pezvinhu zvatinenge tazvisungira isu. Kwanozotitonga paita sei? Ndo pane nyaya iyi. Izvi zvokuti zvandambosungana newe izvi zvokuti hatifanirwi kudya nyama pamusi weFriday nemusi weSaturday, izvi hazvinei naMwari izvozvo izvi. Muri kuzvizwa? Mwari haasi kuzokuti iwewe kana wazongonzwa havi yenyama musi weSaturday wobva wadya, kana kuti wazonzwa havi yenyama musi weFriday wobva wadya. Handingazokuti haiwo waguilty nekuti takazvisunga, kwete. Mwari anokwanisa kutitonga pamusoro pezvinhu zvatabvumirana. Zvatabvumirana izvozvo pane maconditions ekubvumirana. Pane maconditions ekuti tinoitirana murayiro. Saka ndichiti zvinhu zvose zvinofanira kunge zvichienderana neshoko raMwari. Mirayiro yedu yatinozviitira inofanira kuenderana neshoko raMwari. Saka imi zvamuri vatendi hamungabvumirani nemirayiro inokubvisai pana Mwari. Siyanai nazvo. Kana pane murayiro waitwa nehurumende unokubvisai pana Mwari, vamaziva kuti uyu murayiro watakungomanikidzwa zvedu kuita. Asi izvi zvinotibvisa pana Mwari. Hatiri kuzviita. Kana muchikwanisa kutiza motiza. Nekuti hurumende inenge yapfekwa naSatani, inenge yapfekwa nadhiabhori. Saka kana maona vanhu vozvisunga nemirayiro yamusingade, nyika medu makanaka nekuti tine freedom of worship. Kana maona vanhu vakukusungai nemirayiro yamusingade, zvibvisei pairi inini. Muzvitsaure. Musazotongwa pamwe chete navatadzi. Chakakosha ndekudenga. Pasi pano idambe hati. Musazvisunganidze navatadzi navanhu vakaipa. Makatarirawo pana Mateo 18, Mateo 18 verse 18. Ndiye anotipawo murayiro wekuzvisunganawo achiti, ndinokuudzai kuti chokwadi chose chamuchasunga pano pasi chichasungwawo kudenga, nechamunosunungura pano pasi chichasunungurwawo kudenga. Hazvireve kuti denga rabvumirana nazvo izvi, ndozvandambotaura paya kare. Kwete. Asi kuti pamagariro enyu aya ndozvamabvumirana kuti iwe usazonzi une mhosva nemumwe. Zvisiri zvinhu zvekumbunyikidzana. Muri kuzvinzwa ka? Mirayiro yekusungana iyi ndeyekuti iwe neni tizadzikise murayiro wepiri wakarehwa naIshe wedu Jesu Kristu. Murayiro wepiri ndeupi? Idawo kwako sezvaunozviita iwe. Kuti tisaite sei? Tisakanganisirane pakati pedu.
Saka zvino kana pane murau unombunikidza unoita kuti tikanganisirane pakati pedu, uchiri murau here? Tinenge tamuna Satani. Makamboone section iyoyo, section 18, I think kubvira paverse 14 here kusvika pa19, kuti paverse 15 kusvika pa18. Section inoshandiswa navaroyi, vanoida zvisingaite. Vanenge vachida kungokusungai ini, kukubatai makaita sei, makayevero. Asi wakanyatsotseketudza section iyoyo yose, I think inobvira paverse 14 or something. Handina bhaibheri iko zvino hakwanisi kutaura. Inokubuditsai ichikurakidzai kuti kana munhu aita izvi hamuroyi, kana munhu aita izvi musatanist, kana munhu aita izvi aita sei, munhu ane uipi, ibvai paari. Chinzwai zvinotaurwa neverse 19. Inoisa maconditions ekuti chibvumirano chamunokwanisa kuitirana pakati penyu chakaita sei. Jesu anotitaurira achitipa condition yekuti tinofanirwa kubvumirana pakati pedu tiri vaviri, handi tinofanirwa kutanga tabvumirana. Ndizvo zvaanotaura paverse 19. Oisawo condition yechipiri, chinhu chamunobvumirana chinofanirwa kunge chiri chinhu chakaita sei, chamakumbira kuna Baba. Muri kunzwa ka? Chinhu chinofanirwa kunge chichikumbirika kubva kuna Baba, nokuti zvinhu zvose hazvingokumbirika, nekuti pane zvimwe zvinhu zvisingatenderwi kuna Baba. Condition yetatu inoti munofanirwa kunge makaungana muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Kunzi kuungana muzita raIshe wedu Jesu Kristu ndokunge muna Jesu Kristu muchiziva murayiro yake neshoko rake. Ndichizotsanangura, inzwai, Jesu mutsvene, Mwari mutsvene, Mweya mutsvene wakanaka mutsvene. Saka vatatu ava havangambowanika pane uipi, pane usatani kana uroyi. Havangawanikwezve pane chose chakarambwa naMwari, chose singaenderane nemirayiro yaMwari. Hapangawanikwe chani, Jesu kana Ishe Mweya mutsvene kana Mwari. Saka point ichi, condition number 3 tatsanangura, yokuti munofanirwa kunge makaungana muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Zvino point 1 ne2 kana kuti condition 1 and 2 dzataura pamusoro apo, ndichiri kudzirangarira here? Ndatini anoti munofanirwa kutanga mabvumirana pakati penyu muri vaviri. Yechi2 condition ndakati chinhu chamunofanirwa kubvumirana chinofanirwa kunge chiri chinhu chamakumbira kana kuti chinokumbirika kuna Baba. Iwe kana uri muKristu ungazobvumirana sei nemuroyi kana nemusatanist kana nemunhu akaipa pauipi hwake? Isi tine dzidziso yakakwana inobva mubwiro, inobva mubhaibheri. Iwe unenge usingazive murayiro here? Unobvumirana navanhu vakaipa sei? Unofanirwa kuzviramba. Munofanirwa kutoti yenyu iyo, indabva pano, handipo pamune zvamuri kuda kuita izvo. Pauro anoti kuna ava Roma 12 verse 2, musaramba muchizvienzanisa nemaitiro enyika ino, asi mushandurwe nekuvandudzwa kwepfungwa dzenyu, naizvozvo muchakwanisa kuti mugoziva kuda kwani kwaMwari ndokupi. Vandudzwai pamafungiro enyu, muchakwanisa kuziva kuda kwake kwakanaka, kunomufadza uye kwakakwana. Amen. Munoverengawo vaRoma 12 verse 2. Ndangoita ndichimhanya pana vaKorinde vepiri chapter 5 verse 17, munzwa zvichinzi Pauro achiti, naizvozvo itai, ndingatini, rambai muchiripita kuti naizvozvo kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Naizvozvo kana wava muna Kristu uri you are a new creation. Zvakare zvapfuura, zvino zvose zvava zvitsva. Amen. Zvose wabvisa kwauri, wava munhu ari pamurayiro neshoko raIshe wedu Jesu Kristu neshoko raMwari. Ini ndinotiwo muri zvisikwa zvitsva zvisingafanirwa kubopwa kana kusunganidzwa nevasingatendi. Ndikutaura zvomusoro wangu here? Kwete, nokuti zvinobva mubwiro, zvinobva mushoko raMwari. Endai pana Pauro pakare ipapo pana vaKorinde 6, 2 vaKorinde 6 verse 14. Anotaura achiti musasungwa zvisina kufanira pajoko rimwe chete nevasingatendi. Zvikanzi zvakafanirwa kuita sei kuti musungwe pamwe chete nevasingatendi? Hazvitenderwe kuti musungwe pamwe chete nevasingatendi.
Pauro unopa mufananidzo ipapo yekuti kururama kungava neukama hweiko nekusarurama, chiedza chingawadzana seiko nerima, Kristu akadzwana neseiko naBheriari, temberi yaMwari ingatenderane seiko nezvifananidzo, mutende angave nemugove weiko neusingatendei. Pavhesi 16 yeipapo pana 2 vaKorinde chapter 6 munonzwa achiti, nokuti tiri temberi yaMwari, iwe uri temberi, ini ndiri temberi, munhu wega wega itemberi. Hakuna kereke, kereke ichangovako chete kana Jesu adzoka. Temberi yaMwari mupenyu, Mwari achitiwo ndichagara pakati pavo. Kana zvichiti ndichagara pakati pavo, zvinoreva kuti iwe unenge una Mwari, ini ndinenge ndina Mwari. Iwe une Jesu, ini ndina Jesu. Iwe une Mweya Mutsvene, ini ndine Mweya Mutsvene. Ndokugara pakati pedu kwani kwaMwari. Zvikanzi ndichava Mwari wavo, ivo vagova vanhu vangu. Tinongoti vanhu ndevamwari, vanhu ndevamwari, pane vamwe vanhu vasiri vamwari. Nokuti zvinonzi vachagova vanhu vangu. Hongu takasikwa naMwari, asi pane vamwe vedu vakaramba Mwari kare kare, kubva kuna madziteteguru avo kusvika nanhasi. Hakuna chibvumirano chamungaita navanhu vakadaro, nokuti Ishe wedu Kristu anenge asipo. Naizvozvo musafunga kuti maagreements amunenge maita nevaya vanenge vasingatende angabvumirwa kuna Mwari. Izvi zvinoenderana nemaconditions 1 and 2 anambo kutaura pamusoro pavo. Haya, ndichipedzisa zvangu ndingoti ga kuti gwa ndizivi kuti kuita sei. Musarasika hama dzangu, nokuti tichiri panyaya yekunaka kwomurayiro. Murayiro wakanaka ndicho chingwa chinobva kuna Baba, sezvatanzwa pamuteuro waIshe. Ndiko kuda kwaBaba vedu sezvatatanzwawo Ishe Jesu achitaura. Marko 11 verse 24 inoti, pane zvinhu zvose zvamunokumbira kuna Baba, tendai mumwoyo yenyu kuti matozviwana. Zvino tingawane zvinhu zvaasingatenderi here Mwari wedu Baba? Pane mirau ndo panobva zvinhu zvose zvamakanzwa, kubva kuno urombo, kumapisarema, kubva pavaprofita, kubva kuungwaru nokubva kuvadzidzi. Pane mirau ndo panobva zvinhu zvose zvamunoda savanhu vana Mwari ari mavari. Murau waMwari wakakosha, nekuti Ishe wedu anoti pana Luka 16 verse 16 to 8, murayiro navaprofita zvakaparidzwa kusvikira pana Johani. Kubvira panguva iyoyo vhangeri roumambo hwaMwari riri kuparidzwa. Amen. Uye mumwe nomumwe anozvimanikidzira kupinda mahuri. Tiri kuzvimanikidzira tisingatendi kune mirayiro yaMwari. Zvikanzi zviri nyore kuti denga nenyika zvipfuure zvazvo pane kuti kavara kaduku komurayiro kabviswe. Hama dzangu, vazhinji vedu tiri kumanikidzira zvazvokwadi. Tiri kumanikidzira kupinda muumambo hwaMwari tichizviitira mirayiro yedu inopesana nokuda kwaBaba. Tafusiyana ichiko navaJudha vakatukwa naIshe wedu Jesu Kristu vachinzi, munokudza mirayiro yamadzibaba enyu muchisiya mirayiro yaMwari. Tiri kubvisa mirayiro yaMwari toisa yedu izvo. Kana vana vedu vachazvarirwa muconfusion, tiri kuramba tichienda kure naMwari. Kana vozoparadzwa ingagovamboshaya Mwari, kuti Mwari achauya kuzoparadza. Asi gwayana raMwari Ishe wedu Jesu Kristu ndiye chete ane mirayiro inoenderana nekuda kwaBaba, ndiye watakafanirwa kuteerera, nokuti ndiye oga wakadikanwa naMwari. Ndosaka isu tichiti mirayiro, vaprofita nevhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu utatu humwe. Makambounzwawo kare? Utatu humwe hunoti Mweya Mutsvene, Mwari Baba naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi izvo zvinhu zvitatu zvandareva izvo, vaprofita, mirayiro nevhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu, zviri mubwirombo, zviri muBhaibheri kana muguva iri, kuti tizvinzwisise kunyanya murau navaprofita, tinoda kuti mbotanga tapinda nemuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye anotitsanangurira nzira yatinofanirwa kutora pamusoro pemirayiro zvikuru sei.
vaprofitawo. Zvimwe zvose zviri mubwiro kana muguva zviduku pane zvandataura izvi. Saka musakudze vadzidzi kuvhura kuvhura zvimwe izvi. Musakudzewo nhoroondo kuvhura zvimwe izvi. Musakudze hungwaru kuvhura zvimwe izvi. Musakudzewo mapisarema nekuti dzingori dzimbo dzakafemerwa nemweya. Asi tinofanirwa kudzidzwisisa nenzira yeshe uri Jesu Kristu. Nokupedzisira ndinoti everything is subjected to the law of God. It is subjected to the law and the prophets. Through ani? Christ Jesus, our Lord and Savior. Amen. Sarai zvakanaka, muve nesvondo rakanaka. Ndatenda.